vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim, Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yanguwo makaviga chitupa changu. Inini ndinoda kureurura kuti mukuromba kwangu ndakabva ndazopiwa nyoka, saka nyoka iyi sezvo inini ndakachekeresa baba vangu, ndakabva ndazonzi nyoka iyoyo yaifanira kuti inge ichizogara muguva rababa vangu, inongopota ichingobuda kana kuri kunzi kana yava kuda ropa, uye zvekare paya painenge ichida kuti inge ichindigadzirira mari. Saka nyoka iyi gore rakazofa bamunini, iyo yainge ichida kuti kunge kuchifa vanhu vaviri. Saka ndainge ndisati ndasarudza kuti bamunini, so ndainge ndisati ndasarudza kuti umwe zvekare ainge achifanira kuti ange achizofa same time nabamunini ainge ari ani. So takati tiripo parufu rwavo, bamunini mwana uyu wemuzukuru ndopaakabva azobudirwa nemudzimu, but paakabudirwa nemudzimu vamwe vose hapana kana chavakamboona, but iriri nekuda kwekuti ndine zvinhu zvangu zvinondiudzira zvose zvinenge zvava kuda kuitika, ndainge ndatogara ndatobuda ndakatomutaimira because ndainge ndatoudzwa kuti ndinge ndichienda kunomuhwandira kumakuva. So ndakabva ndazomuona manje achiuya kumakuva, akazoti zvino auya kumakuva, ndokubva auya akabva amira paguva rababa vangu, then nyoka iyaye ikabva yazobuda ichida kurwidzana naye, but akabva azoikurira nyoka iyaya sezvo ainge akabudirwa nemudzimu. Ndakabva ndazomhanya ndokubva ndazomumwaya mushonga, nyoka iyaya ikabva yazomhanya ichipinda zvekare muguva rababa vangu. So muzukuru uyu iye haana kana so muzukuru uyu akabva mushure mekunge ndamumwaya nemishonga, muzukuru uyu akatovhunduka akatoshamisika kuti ko wai tainge tiri kumakuva. Ndokubva ndazomutora ndikabva ndazodzokera naye, takati tava kuda kunosvika pamba ndikabva ndamumwaya zvekare nemimwe mishonga ndichiitira kuti ange achizokanganwa zvose izvo zvainge zvaiitika. Zukuru nemhuri yake vakazoti vadzokera kuIreland, uyu mwana wacho ndipo paakabva azoshayika. Ndiyo confession yangu iyo yandiinayo, ndakachekeresa muzukuru nabamunini in the same year. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Zvakangoma hazvo vedu we, please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Yeah, strange things indeed they do happen in this world. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yanguwo makaviga chitupa changu. Inini mukoma ndinoda kureurura kuti ndakametiswawo napasta, dai kwanga kuri kunzi ndakametiswa kwa kahwani chete taikwanisa kuti it was a mistake, but mukoma so far ndametiswa vana vanokwana ivo kuita 3 nemurume wangu tine vana vedu 4. Vamwe vacho ivo vakatongotevedzana, ndakaita gore mwana. Panguva yacho iyoyo pasta vainge vanditi ndaifanira kuti ndinge ndichimbomira kunwa mafamily planning pills, vachiti handiti uri kuyamwisa here, hapana paungambobatira pamuviri, but mukoma ndakabva ndazobatira pamuviri. Saka murume wangu mwana wake wandinotoziva kuti uyu ndiye mwana wake, mwana wekutanga, first born, yes that one. Aiwa ndinobheja kuti kunyange tikaenda kuma-DNA mwana iyeye ndiwe murume wangu. But pane vamwe vose ava vatatu ava ndainge ndava kutodanana namufundisi, and most of the times murume wangu nekuda kwekuti iye munhu anongogara achingotsanya, ndaiti paya patinenge ndichidawo bonde, then aibva ati madam handimukuziva kuti nhasi ndakatsanya. Saka ndaiti kana ndikainyimwa usiku paya nemurume wangu, masikati taibva tazoenda tobva tazoswera takavharirana navamufundisi kuzotonosvika vamufundisi vatova nezvivindi zvekuti kana pamba vanotosvika tinokwanisa kutoswera takatovharirana throughout the day. Like uyo mwana wangu second born iye anotozviziva
kuti vamufundisi ndo baba vake. Hameno kana achizviunderstanda, but ndakatomuudza kuti ava dheti ava vaunoti dheti havasirivo dheti vako, but pastor ndivo dheti vako. Saka most of the times anongoti kana akavaona anobva ati dheti. Iyewo murume wangu haatozvinzwisisi kuti dheti iyoyo inoitwa nemwana wedu wenumber 2 itori dheti yemwana anotoziva kutoti ava ndo baba vangu. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Zvakangoma hazvo vedu please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section. Hanzi ndakazvara vana vatatu here akomana navamufundisi. Strange things indeed they do happen in this world. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yanguwo makaviga chitupa changu. So mumhuri isusu takatoromba, but madzibaba edu vachinoromba vakatonoromba vakabatana, uye zvekare mari chaiyo mari tinayo. Saka mukuzonoromba kwavo kwavakaita vakabva vaudza chikwambo chavo kuti vainge vasingadi kuti chikwambo chavo chinge chichizobata chichidzipa veukama, but chinge chichizobata chichidzipa vatorwa. Saka chikwambo ichi chikabva chazoudza madzibaba edu kuti ivo vaifanira kuti paya pavainge vachazoita mari vaifanira kuzotenga mombe dzakawanda kuitira kuti vange vachizoita mapurazi, then vobva vazoita vashandi vakawanda. Saka chikwambo ichi chinoti pachinenge chichidawo ropa, noti ropa remombe, because pagore roga roga tinofanira kuti tinge tichiuraya mombe idzo dzinokwana kuita 5. Saka mombe idzi tinodzitora kumapurazi akasiyana siyana awo atakasiyirwa nemadzibaba edu, then mombe dziya tinobva tazodzislota tobva tazodzisiya musango, then chikwambo ichocho chatakasiyirwa nemadzibaba edu chinobva chazotanga kunwa ropa. So chinoita zvekuroteta kuti like this year kana kuri kunzi chikamboyawo mumhuri medu, saka chinobva chatsvaka kuti pavashandi vedu chingauraya upi, then after 2 kana kuti 4 years chinobva chazoenda zvekare kune imwe mhuri. So vana baba vedu vasati vashayika vakatosiya vatotidzidzisa miko nemirayiro iyo yatinofanira kuti tinge tichizotevedzera. Saka tine rimwe bhuru, saka zvatinoita ndezvekuti bhuru iri kana rikazofa iro zvekare tinongoenda tobva tazonorisiya mugomo, then tinofanira kuti tinge tichizotenga zvekare rimwe bhuru, but bhuru iri rinogara pamusha mukuru. Saka zvatinoita ndezvekudai muna August tinodana n'anga tobva tazobika doro riya rechivanhu, then bhuru iri rinobva razodirwa doro riya. Saka chikwambo ichi chinozotiwo kana chava kuda ropa ndo paya patinobva tazotora mombe tobva tazoslota mombe dziya. Kana chanetawo neropa remombe chinobva chatiudza zvekare kuti icho chaneta neropa remombe tobva tazoti chinge chichizouraya uyo wachinenge chichida kuti chinge chizouraya pavashandi vedu. Ndiyo confession yangu iyi mukoma. Hey vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Hanzi tiri vanhu vane mari, tine mari dzakawanda apa, tine vashandi vakawanda, because tinoziva kuti kuita vashandi vakawanda it is an advantage to us. Uye zvekare vana ava vari kukura tikutovadzidzisawo kuti izvi ndo zvinotipa upfumi. Strange things do happen in this world. Ngatitaurei navo mukoma vedu ava mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yanguwo makaviga chitupa changu. Ini mukoma ndinodhiraivhawo makombi muno muHarare. Ndinodanana nevamwe amai vandinotakura. Handina kutozivawo kuti mukadzi uyu she is a married woman. Saka ndichiuyawo panapa ndikutotsvakawo maadvices kubva kune vedare renyu. Saka mukadzi uyu I recently found out kuti iye mukuru kwandiri, but pose apa ndainge ndichitofungidzira kuti tiri vezera rimwe chete, because iye zvake atori ne small body. Saka mukadzi uyu ndakati ndatanga kumukwidzawo kombi yangu ndikabva ndazoona kuti
iye airakidza kuti ane mafeelings neni, ndokubva ndamusvitsa shoko ndikabva ndazotanga kudanana naye. Saka mukuzonodanana kwedu pane paakatombobatira pamuviri. Mushure mekunge abatira pamuviri akazondirwadzisa andiudza kuti iye ainge abvisa nhumbu yaya. Apo paakandiudza kuti ainge aine pamuviri, ndainge ndakatombodzinga mukadzi, but mukadzi manje ndakabva ndazoenda ndikazonomutora mushure mekunge ndazoziva kuti mukadzi uyu iye ane murume. Zvino nyaya iripo ndeyekuti mukadzi uyu manje ari kuti azviite kuti tinge tichirambana. Handiti wakambondimitisa, saka hazviite kuti tinge tichirambana. Saka ndiri kukumbirawo vedare renyu kuti vange vachindibatsirawo. Hei vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Pakaipa edzaitibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Iniwo ndainge ndiri vamwe vevaya vainge vachiti hakuna chinonzi chivanhu. Nanhasi uno ndichiri mukristu, but ndava kuona kuti chivanhu zveshua chiriko. Pose apa mukoma tainge tichingonamata kubva zvatainge takauya kuno kuSouth Africa, tichingorwidzana nawo mweya uyu watainge tichiti mweya weurombe, mweya unokonzeresa urombo mudzinza. But mukoma tainge tisingatozivi kutoti tainge tichitonetsana nemweya wengozi, tatambudzwa nemweya wengozi. Ngozi iyi yakasiyiwa nababa vangu. So baba vangu vainge vachiita zvekuvaka, then vakabva vazoenda vakabva vazotanga kuvaka kune imwe village kwainge kuchigara murume uyu nemukadzi wake. Then baba vakazoti vatanga kudanana nemukadzi uyu wavakazoponda, ndopa vakazoronga nemukadzi uya kuti vange vachiponda murume wacho. Saka hanzi vakazopiwa tip off nemukadzi wacho, mukadzi uya achiti abuda mutevere. So baba vangu vakabva vazoponda murume uya, but baba vakasvika pakufa zvisina kana kumbozivikanwa kuti ndo vainge vakaponda murume uya. Ngozi yacho mukoma tichikura yaitombopota ichitotaura, but sezvo tainge tichingonamata, taingoti madhimoni, tichingodzinga mweya uya wemadhimoni. But ngozi iyi yaiti kana ikataura yaiti musha wose kuda kuti munge muchiita marombe, mose muchiita marombe. Then taibva tatanga kunamata tichitsanya, fighting against that spirit of poverty. But mukoma iko zvinozvi ndazosvika pakukanda mapfumo pasi, tichiona kuti zviya zvakataurwa nengozi iyi tichiri vana vadiki kuti mose muchaita marombe. As much as we are praying mukoma, but tingori mhuri yemarombe chete. Ende ngozi iyi iri kuti muri kufanira kuti munge muchienda kuhama dzangu, munge muchienda kunondiripira. Vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangoma hazvo vedu hanzi ndaimboti chivanhu hakuna, but now chivanhu chiya is now on my doorstep. Hanzi ngozi iyi inotobuda ichitoseka ichiti vakomana muri kuita zvekutamba imi, munonditi ndiri dhimoni nhaika, I am going to show you. Hey, pakaipa. Ngatitaurei navo mukoma vedu ava mucomment section. Dzaitibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Ndakaroyawo muvakidzani wangu uyo ainge achindidadira. So zvakaitika mukoma ndezvekuti mwana wangu ndainge ndichida kuti ndinge ndichimutengera uniform nyowani, apa ndainge ndisina mari. Apa murume wangu iye anongoswera zvake ari kusunuka. Ndakabva ndazoenda ndikanotaura nemuvakidzani wangu, ndokubva abvuma. But ndichingobuda mumba make akabva atotanga kutondinyeya WhatsApp noumwe mukadzi. Saka mukadzi uya akabva angorwadziwa because akaita zvekutumidzirwa voice note mukadzi uyu wandakazoroya achiita kundishoropodza. Ndakabva ndateerera voice note riya ndikarwadziwa. So ndakati ndaenda kun'anga kuya ndikatoplaya voice note riya n'anga iya ikatorinzwa voice note riya ikati uyu tinomugadzirisa chete uyu. Then n'anga iya yakabva yazoti ndaifanira kuti ndinge ndichizomukumbira mutsvairo. Ndakabva ndazomukumbira mutsvairo, ndikabva ndadzokera nawo mutsvairo uya kumba kwen'anga iya ukabva wazonogadzirwa mutsvairo uya kuitira kuti vange vachizongogara vachirwa at all the times. Iye nemurume wake vanongogara vachingorwa, apa anongogara achingorwara mukadzi uyu.
vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo vedu we. Please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section, asi dai masunungura apo pamakasunga vahanzvadzi. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadi zvenyu mukoma, tiriwo muno muSouth Africa. Nai kune n'anga here inokwanisawo kuhaka mweya muno muSouth Africa, because mwana wangu iye ari kuita sekunge ari kubudirwa, but akangotaura ka1 ende mashoko acho aakataura akanongedzera murume wangu. Mashoko iwayo akandivhundutsa uye akavhundutsa vose vainge varipo, ende tainge tatodanawo vamwe vakuru vekuchechi, but simba raainge ainaro, we could not even control her. Saka takati tichinamata kudaro, akabva ati kunamata munganamata zvenyu, handikurambidzei, but ko kusvika rinhiko nhai imi vanhu vekumhuri yekwaname Hidden muchingoita sekunge musingazvizivi kuti ndiri ngozi yamuri kufanira kuti munge muchiripa. Apa achitaura kudaro, maziso ake awa ainge akaita kupindurwa achityisa, akanongedzera murume wangu. Saka ingozi mukoma iyi iri kubudira pamwana wangu. Saka kubva ipapo kunyangwe akaita izvozvo zvokunge, saka kubva ipapo kunyangwe akarakidza kuti ari kubudirwa, but anenge asingatauri. Kunyangwe tikamuti kochitaura ka, anenge asingatauri. So we do not know which are the steps that we are supposed to follow. Saka murume wangu iye anga achiti kana tikakwanisa kuwanawo vanokwanisa kuhaka mweya tichiri kuno kuSouth Africa, tobva taziva kuti patiri kuenda kumusha hondo yacho yatakatarisana nayo ndeipi. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo vedu we. Hanzi tiri kutsvakawo mubatsiri anogona kuhaka mweya wacho unge uchingotaura, utiudza omva watiudza kuti mweya wacho iwo umbori aniko, ndianiko yeye akapondwa nehama. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo vedu we. Please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section.